Aiwa. Madira munoita madrama makuseni. Madira munoita drama akaipa ma. Ndapa kuteni. Andina unetsana na Bruno, atina kukanganisirana ndaisa post. Inini ndichiti andisisiri ne andisichashande ne Bruno Furnitures. Ndakangoita ka contract ke 1 month ndakangopusha program yema 0% post yayo. Andinotombonetsana naye. He paid me tikatopedza mwedzi wacho tikabudana. Zvichemo ndanga ndichitaura zvichemo pataipusha uye Massive 7 iyo Massive 7 acho ndo wauya ku inbox kwangu. Ine number dzangu dziri everywhere dzasiyana nedza Bruno dzacho. Saka vari kuramba vachiuya ku inbox vachiisa zvichemo tirido tito munogona kuya here namaforms acho kudo tito kuti asi pamunouya nemaforms mogara mauya nefurniture vanenge vaine mama inquiries akawanda maererano nedhiri rataipusha. Andisati ndaona dambudziko randingatoti rakauya riri chichemo kwandiri chemunhu akavharwa. I think ndakangoita 1 case tikazama kuiadress. Saka andina kunetsana na Bruno, andina kukanganisirana na Bruno. Chatoita kuti ndibvise post yayaka inyaya yekuti ndatoona mama kutofamba nenarrative isiri comment section mama zvichiriko 0% deposit ya Massive 7 ichiriko, furniture ya Bruno ichiriko yakanaka chaizvo. Andina chakaipa chandinokwanisa kutaura pamusoro pa Bruno because atina patakabhaizirana. Saka musade kuisa mashoko mukanwa mangu. Handisi munhu wehondo. Ndikatofunga kuti tatoita hondo zvaizvezvi tingatozipedzera kuseri, but atitorina chero kuseri kwacho atitorina hondo na Bruno. Zvisiri zvemarketing handinotobhadharirwa. Ndinotokurudzira vanhu kuti rambai muchitenga muchingoita zvamamuchiita. Handina kuita problem naye ende handina kuita zvichemo zvairatidza kuti iye wacho ane problem. Pane one incident yakauya ya 2023 here yaitoratidza kuti iri but takatrya kutoiadress and I'm sure ichiri kumunzira mekugadziriswa because hazvisi zvinhu zvekuti chichemo cha 2023 chinongouya chotonzi zvinhu zvinogadziriswawo zvichiitwawo maverifications nene wakatenga here ukazoita sei here, but ndina hazvisi dambudziko musanakirwe nekunetsana nevanhu kwevanhu amana. Ende musazame kuda kuti mucreate ruvengo pakati pevanhu nezvimwe zvinhu zvisiri panzvimbo. Kutonetsana kwemasocialites mazhinji tikada kutozvitarisa kana ndimune machovhera is so bad. Kurudzirai kudanana kwevanhu nekubatsirana nekungoita zvatakavinga pano pasocial media. Hatina kumborwedzana na Bruno ende hana problem. Furniture yake ichitori manyama ndinotorecommenda furniture yakwa Bruno. Chero ndisisiri kupusha zvekwa Bruno ndotorimukomenda munhu kutoti enda kwa Bruno unotonosangana nenyama dzemafurniture. Massive 7 dhiri rema 0% deposit yari richiri kwa Bruno richitoriko unotouya wototakurana nemudziyo wako usina mari yawabvisa zvichiriko. Dururai zvose mama Rasta. Muchiri kundirangarira here vanhu ndichiti pano paFacebook apa hapana hama, hapana shamwari, masocialite varoi, muri kuzvinzwa. Asi ini hangu kutaura chokwadi handiwirirani nenyaya yekunzi Adho une zvikwambo 5 kwai 5. Adho takamuona tese achisimudzwa naMadam Boss kusvika paari nhasi. Asi ndisingazivi kuti rimwe gurupu raakazotamba naro iri kana kuri kuti akajoiniswa zvigure kana kuti akajoiniswa mubobobo ina vamwe vanhu vatinoziva pano paFacebook kuti vanhu ava ukasangana navo ava obviously unonyura kana kuti watonyura. Ndoda kukuudzai. Saka inini maonera ndiri kuzviita pane nyaya isiri kunyatsobuda yakajeka apa kuti wakaromba chaiye ndiani. Ini ndomuziva munhu akaromba, ini akarombera Facebook apa. But anyway, ini chanongoda ndechikuti mama Rasta dururai mune zvakaita muviri wenyu zviya hamutendegwi kuti muzarigwe nenyaya dzavanhu, otherwise mungawedzera kuunda. Saka ini ndotokumbira kutoti nyatsodururai zvese. Ini uyu chipotera bokoza uyu ini handimutrasti. Ndautaura chokwadi handitombomutrasti kubva kumazuva aya ana Madam Boss nana Ningi nyaya yemapeji yaiya ini handambobvira ndakatrasta chipo.
handidi kunyepa. Aiwa, pamafuta ekutsvukisa aiwa ipapo ndomutrasta, mafuta ake anotsvukisa zvekuti tu. Ndakada kutombomubata ndikati aiwa chipo kugadzira mafuta anogona. Pavanhu vese vanogadzira mafuta munhingi muZimbabwe chipo ari mberi, pati pamakuwa ine handimubvisi. Pamakuwa handimbomubvisi, apa chipo apa uri wrong apa. Asi guwa rekuti hanzi hadho une zvikwambo 5, aiwa hadho ipapo ndomumiririra hangu. Be yourself. Be yourself. Usafe wakamanikidzwa kufeka kana kuita zvausiri. Be yourself. Chero une 58 different personalities. Be yourself. Inini nitori na 130 different personalities. Ndinotombori nenguva yandotombonosangana naDevhu Manyuwari. But pese ipapa I'll be myself. Pese ipapa pandimanikidzwa kuva zvandisiri. I'll be myself. Pese. Zvobva une kuti uri kudawo personality ipiwo yaunosangana nayo yeMonday, Tuesday kubasa, yekudhanzi, yemuchechi. But pese pa 130 personalities babo. I'll be myself. Be yourself. Ufekera chiko, ufekera and for what, for who? Kuti vawane. Be yourself.